Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul. I worship your holy name. The sun comes up. It's a new day dawning. It's time to sing your song again. The prophet of unproved the Bible to Chaita Munachak Batsirai, Panyadi music. When you ever find it, Chaga, no Pananda will find it in water. Akashaya kuti batira asi mwari akangorwisa akakuti andibatechete munochaya nemari dzake kilazivhu unesano muziva akanditsvaga zvokuti andaitofunga kuti pamwe usina basa nazvo zvokuita sei zvemusic anditinzwoona wamainini wangu wakanga wataurawo akanditi saka izvi ndiri kumaenda kuita but ndiri kudzoka ndida kuzwa kuti tisimudzirei music yako toti tingaite sei zvisati zvaitika izvozvo pandakazobva ndorwara pamusoro pemba Mishana mna nukati sila music. Yes. There was the only person who was here and she wrote. Yes. Okay, then after that, then someone called you. Yes. Alright. Jisati zaitika yuzupandaka zupandor wana. Pamsoro pemba pedu pairo waira jino susinga tumbo iti. Saka inda angu ita nungu zeo tumbo kukuna mati. But mayo mnext mangu waka buhamu waka buhana mati. Ha, nikati ha, kuseni manji. Wano wangu waka babuda panze. Ana shaka wana kufadzo kamba. But after that, Sakanango Mukaka, the Gaintina Mat. I will send you on the Ganarota Hope, Distakunamun, and I did connect to a Tambu Yangu Yama Gates. So can the Autony Dag now connect to a Tambima Gates? One body moves but any more got in a mat. Sakanam and got to people, but you have to have an Isan Bangati Etinamati, one other bad to come a Patanamat. Tishi Pedakunamat, she put up a door. Sakapane, Patagasas Bagetti, so Pato, she put up a door, Pacona. Patanam bed, whatever I walk at the paper. Waito ndaiso zvotonga waperewa mvaredza mai mani vomu next kati ndonere zvikanzi ah iri kuto chiri kufamba kai vhata rega ndicho vhara kuti mwana vati tiri tora toso weitita se timwai kubva tamwaya so aina kubva ikaramba yakakangobatirira kana pamusoro pai vhata zoshika kubva taibvisa pamusoro pai pai vhata ina nai vhakati hatitotoipisa vhata ipisa vhata mwaya ifu ipapo tapedza kudai ndopandakabva ndakuti 2 days ndopandakatanganzwa mhiri yangu ii kurwadza Ha, but that was the professor, and I said, I said, I know that I take a book. I'll go for a tower and then power tap. Saka, I mean, that's what you can get up and I got a good one. If I were young, I can watch the jets when I got tons of 2 weeks in the church, we reach it once. Gambi Saturday, I don't even see like Paneo, yeah, I could see someone in there. That's it. I need to promote the papa's language. Saka, do not want to end and you could see. Class of a tower and then. Is that all meeting out? I just say, Ah, yes, you're almost with this. That is who you are.